Hello everyone, thank you for watching my videos. Don't forget to like, comment, share and subscribe. Unbelievable Magaya Jr. performs extraordinary miracles at the night of 10 around 2025. Prophet Magaya Jr., son of Prophet Walter Magaya, has been leading church services and performing miracles in his father's absence. Prophet Magaya Jr. anoratidza kuti ari gifted in the area of word. He is also gifted in the area of deliverance, and he is anointed, he is gifted. The mantle of Prophet Magaya iri pamusoro pake. Zvaakaita ku10 around uko zvinaomera mushe. He is young, but Mwari vari pamusoro pake. Healing miracles. People reported being healed of various illness and conditions. Congregants claim to be set free from spiritual bondage and demonic possessions. Kwaibuda madhimoni enjuzu, kwaibuda madhimoni anoyera, mweya wenkozi, kwaibuda mweya chaiyo. Zvinongoita prophet ndozvaanoita. God is not limited. God is not a man that he should lie. God is God. Financial miracles. A lot of people testified to receiving financial breakthroughs and provisions. Hamadzango, people reported having their marriage, families, and relationship restores. These miracles were said to have brought hope, joy to those in attendance, with men expressing gratitude for the powerful move of God. Zvinonakidza kuona Mwari vachiita zvinoshamisa pakati pedu. Miracles hama dzangu akagara ariko. Jesu vakagara vachitoita minana. Healing miracles akagara achiko. Jesu airapa vachiridzorera masaidzi, zvirema zvichifamba. Mukadzi waibuda ropa, vana Bhatimiyasi. Jesu vaifamba pamusoro pemvura vachituka mionde, vachifidha 5,000, vakafidha zvakare 7,000, kumutsa vana Razaro, kubatwa kwehove zhinji, mafuta echirikadzi, zvakawanda zvaitwa naJesu. Zvakawanda hama dzangu vanadha. Kubva Bhaibheri rese rakazara neminana. So if you doubt miracles, if you doubt the power of God, if you doubt the moving of God, I don't know. Some people believed kuti ng'anga dzine simba kupfuura Jesu. But if you read your Bible, you'll be shocked. From Genesis to Revelation, makazara simba raMwari. Hava dzangu mweya yesvina yaidzingwa. Madhimoni akaenda. Every kind of demons, my emotional deliverance, freedom from fear, anxiety, emotions or trauma, financial deliverance, zvese zvakaitwa. I just want you to know that age is just a number. Ukaverenga Bhaibheri rako kuna bhuku raLuke chapter 2 verse number 41 to 52. At the age of 12 years, 12 years, Jesus, when he went to the temple and amazed the teachers and scholars with understanding of the scriptures. Jesu achidzidzisa makuru
Jesu akagara pasi achitsanangura nevakuru pamusoro pechinhu chinonzi bhaibheri at the age of 12. Izvozvo zvinongokuudza zvega kuti age in terms of kuoparata kwaMwari it's just a number. Makore awagara muchechi it's just a number. But kana Mwari ada havo vanoshandisa munhu. Mwari kana vada havo vanoshandisa munhu, hama dzangu. You are the candidate yaMwari yemunhana. Just believe. Usava munhu ane godo. Usavenga vane simba kukudarika. Usavenga vari kushandiswa naMwari. Pauno bhuku roti bvumawo kuti vamwe vanogona kukukunda. So we appreciate what Prophet Magaya Jr. is doing, carrying forward the work of the Lord, achitungamidza Mwari wababa vake Bheri. Zvakawanda hama dzedu isu hatinei nazvo. Isu tiri kungokomenda zvakanaka zvatiri kuona zvichiitika. What's your take? What's your views? Let me hear what you think in the comment section.